Hello, guys. What's up? How are you? Okay, guys. No gonna show me why we are so excited. Tataura na Chirumanzi. In fact, tataura na Chirumanzi. Tatikupe update ya Chirumanzi. Murume uya asingaone. Makaramba utiti bofu. But mBible makanyorwa anonzi bofu. You know, guys. I mean, let's just leave it. Munhu uya asingaone weku Mvuma akandibatsira gore riya riya 2019 musi wa5 September ndichida kuya kuSouth Africa. Munoziva kuti takaenda tikanotsvaga paya tikapesana navo vaenda kumba. Takazotedza kudzokera nenyaya yekuti panga pasina time dzedu dzekudzoka kunoenda whatever zvaiitika ende matransport ekuzimbabwe mumaziva hatina motokari. So tava kunoku takazopinzirwa foni nemunhu anonzi Ryan. Thank you mukoma Ryan, havasivawo pasocial media but pane munhu anonzi Ryan ari kuMvuma akatifonera achiti ndikutaura naChirumanzu, ndichakufonera kana ndasvika paari. Saka nhasi ndafara zvisingaiti, tatiri busy. Tafara in fact, tafara tatiri busy ndobva tazosvika paine mamised calls ndobva angari mavideo calls because angada tatana nevideo call but abva atisendera nevidhiyo racho rauyiposta tasiri pafoni. Saka vhidhiyo chitira kuredzai pano rava Chirumanzi vachitaura and also vaChirumanzi vari kuratidza kutenda vanhu vakavaona pano pasocial media vari kuvabatsira. Hanzi ndakangosanganawo nemumwe munhu akanditi ndakakuonai pasocial media makabatsira taiti oye mari handakapiwa $5. Hanzi vanhu vari kundibatsira, saka tinozvikudza izvozvo. Thank you guys. Whoever anenge asangana naChirumanzi kana kuti whoever anenge asangana nemunhu ari kupemawo paMvuma, please help those people. Vane rudo. Saka da kuredzai vhidhiyo racho guys, mudi mumuonewo vedu veChirumanzi mumuzive. Ndafara zvisingaiti kunge tafara infact. Really, guys, Mungo. Kuda sokuti tamuona in person. In person, So, that's really so sweet. Sokuti muone guys, munhingikire nemumuzive, mugare muchimubatsirawo pamunomuona guys. Tingoriwo nechishuwo chekuti tichazomuona patichaenda kuZimbabwe papo, tichamuona chete guys. So thank you guys for your love and support. Vanhu vese vari kumubatsira, vari kusangana naye vachimubatsira. We appreciate you guys. Thank you. Timbofinya makazicha. Mukoma kuda ndini takuranyengera Chirumanzi wacho wepaMvuma uya tinongopesana. Ndinoda kutenda zvikuru zvamakandiitira wenyu, makandiisawo papi kuti vanhu vagone kundiona worldwide. Zvinondipawo kuti ndive munhu nemamafungiro. Then zvakatozoita kuti pandakasangana neumwe munhu akandifunzawo kuti ndiwe Chirumanzi wacho here, akanipawo $5 akataridza kuti zvishuwa mukoma makandiitirawo zvakanaka kundipinzawo pa social media ndione kuona vanhu ndinzi kamwewo ndiri munhu. Ndinotenda hangu ndingoshuwira kuti dai taonana zvishuwiro zvizhinji zvingavapo zvomuupenyu, asi hakuna chakanaka sei chamakandiitira ichocho. Ndoda hangu kutenda.